shamba kasi ndigara kumachaina. Nyaya yangu ndeyekuti wiya mumapundu ndikamubata nemukadzi wangu. Mukadzi paya ndakataura naye tatitese kuseni kwamukasi kwapamba ashaika pamba mabatiro andakata nyaya iyi funga kumba kuti machani kwaitika nhamo funga ndakabva tamboenda kunhamo tese tapedza basa namakuni wacho toshanda shift imwe chete pedza basa funga ndi two wakadzi mukuru wacho kuti anga ndagara mudiki wacho anga ari kumhumira ndati nhasi mukadzi mudiki wandabuda katema ndakabuda ndichende kwa ndangoti ndega ndidzoke kumba ndi murodi ndatina ndadzoka kumba tema ndadzoka kumba dzadza kuita maraundi 5 ndasvika dhoo rakakorokedzwa nekunze ndavhura dhoo ndaona muna amai nemukadzi ndabvunza amai nini sisonyaruzwa handisi kuziva kuti vari alright pandaenda kunhamo kwekwe ndadzoka ndavashanya ndasvika ndagara kunga ndagara ndaenda pamakuni pandasvika ndanoka dhoo kati unombona here madzimai angu sika nzani akuyaona ndati kofunga kwako ndikati wandibvunza kuti kofunga kwako vari kuti ndikati hapana wandikufungidzira kasi ndinogairira ndiri kuita nepani padhuze pavari funga makuni akabva nditi handipo drink ndapinda mubata tora orange kara zvandamu ngati arikuta ndagara ndati handipo chacha mumba mako tema ndikapinda mumba mako ndikaona mukadzi wangu yari mumba mukadzi wangu abuda achitisa mumba muyemunhu ndobva kumba kwemuzukuru wangu ndofunga muzukuru wangu ndatera ndati auya kumba nagogo wako waya kumba asvika kumba wagara ndapinda munda ndati handizida kukurwa handizida kuti utaure nyaya yako mafambiro akaita funga akambotsika tsika ndati oreda zvinezi toenda kumba kwenyu funga kuti hatasimuka hataenda kutipararo plus kwanakawiti so kwanakawiti patakurukura nyaya yeyo sva mukadzi bva abvuma ashuva murume akandikonza ndingi kati ukarara naye zikanzi murume ndakarara naye kavana funga kuti hatadzoka kumba dzoka hatataura nyaya yeyo vandanyarara vandanyara naye kubasa svika kubasa ndakusanangura vanhu kubasa management wangu ndati ndo nyaya iripo nemurume hatikwanisi kugara tese ndatikwanisa kushandidzana pakamba zikanzi hanzi pandakutora nhamba dzemukuru webasa anomira pakamachana anonzi endi ukwarara endi pandamufonera endi ndo nyaya iri kunoku so pandamachana yaishu yechi3 ati zikana enda alright ndega ndibate nyaya yacho panditi ndipe nhamba dzamakuni yacho pandamupa nhamba dzamakuni namba dzamakuni pawataura makuni dzamakuni handisizive kunyepa umbo wacho uri kuti funga ndakandagara kubasa panditi manje ona nyaya kwenonetsa hainachi umbo gozi uri kutaura umbochi kati odati hazvinetsa achigari vatagara funga ndakambobva kutora basa nza iyandoti ndoda nemukadzi wako umbo wacho uri funga tanetsana pamba naye nemukoma wako vada kutondoisa pamba pandadzokera futi kubasa ndati amorona nyaya ika tasikazokuwadzana andini bozi mbi yangu inini wanoziva kuti nenjara yoshuka gumba saka ndakwanisa chanendese chandokwanisa kwaita kasi taizoti ishu igadzire isati yapatana moso pana pabasa kana pasati patori ngozi funga ndakanda ndanyara madamu panditi ndakaenda kumusha kwamureva kati orit ina ndikutsvagire mai mutese muendi ndatsvagira $60 ndaperedza kusvika shamba wakwira bhazi waenda wachinofunga na foni yamadhamu kuti naye pana ndakanga ndaisa blacklist nhamba dzedzi dzamakuni ndadzibloka nhamba dzese dzedzi makuni vashandisa imwe nhamba madhamu wako akwaurara kutogeti zikanzi dzokai kuno ndataura nemi zikanzi wachena wadzoka ndifunga pandaenda pandafonera kumusha kwamukadzi kuti wasvika zikanzi awana kusvika kuno ndifunga ndaenda kwamureva ndasvika ndatsanangura mama nyaya yakanetsa nemukadzi wangu takagariswa kana sekuru soso kasa vanoindaira ruka kuno kasa ndakabva ndenda ari kuna nasekuru amwe ari futi ndazvikanzi yofunga wako daro ndikati inamba laifungidza kumwe sezo kana wati wawe zikanzi aurega tiwafoni saka ndai ndikafona pafoni yangu aikati wafoni wana wamwe tete zikanzi iwe uri kupi zikanzi apa nekwandiri zikanzi murume wako ari kutsvaka zikanzi apa nepandikasimba zikanzi kokumba zikanzi akumba ndiri kudzokera zikanzi alright iyo chitaure titaure nyaya yacho kunongo iri kunetsana mumba kwenyu zikanzi alright tete ndichaura funga ndakagara chiuya kubasa chichi ndobva tobvunza nomwe vanhu pabasa iwe uyu munhu muzomatsvakira ita mukadzi wako hauzi kuziva kana zikanzi handisi kuziva ingwana akamuperekedza kati agore takagara funga madhamu wangu atoya kuno ndofunga nenyaya yacho takaita yokugodhima nekamainikamkokubviswa nhumbu so wachitouya kuno kudaro vandatonza kuti wauya kuno handambokuita ishu yekutera apo kwaiuya uyu anga watsvagira kugara manje kwamusiwa anini vandagara vandafona kuti zikanzi handiri kuya kumba tifunga madhamu wakasvika kumba uri musi wa30 mwedzi watatu 30 manje ndakatora mubava vanokatofa kupinda muri sei mushe kuri sei kwanga muri akunga muri time isho akasvika ungane maplate nemabhaketi nekumbesi ndagara ndakatambira mumba ndagara kuri gogo alright topinda mubhedha vandatorara zangu semunhu ndaenda kubasa mbva wararawo pai ndobva ndabva nditi atune foni yangu ndawapa foni yangu ini ndati alright wakusecha sezuva ndati ndipiwo foni iyi
foni ndaishandisa ndakatenga ndini pandaishandisa pandazovapa pakushanda ndati handipe foni ndatora foni iyoyi ndakuona mafotos andaiona foti chi saka foni inoti ukadhirita zvinhu zvamunei makaita inoenda kutotawa ndokanoviga zvinhu zvipi pandaita kutotawa kwekwe ndaopena kutotawa kwe ndovandaona mafotos yamakuni nemukadzi wangu akatora mafoto akatorara ndobva ndavaratsa ndati ko mafoni ndinayo mufoni iyo achibomira Ambarume mazhinji wakacho. Kusoro changamira. Kumpurogeza zvakaitika rini. Machi ye. Yeah, so we shall say. Kumpurogeza pazvakaitika. Tonga pako nenhamo. Mukomana wendoshanda naye. Shift imwe chete. Funga tabuda kubasa, ane mhosva yake yakaita yandagadzirisa kumba kwake. Tine ukama. Mukomana tinogara panext tore panext door mukomana akabatwa nemukadzi wemunhu mukadzi abatwa nemukadzi wemunhu mukadzi wazinikwandika nogona kusumuka nosaina ukuzivisa mataure zvemhosva dzaakamboita asina kumhanya inorevei tuchibva ndopazopatogara tuchibva mukadzi wako inini izvi zvinopindura mubvunzo shamwari asi mukadzi wangu ndikuona nga muromo wako ndiwakachikwa aiwa wakachikwawo zvaninasi kuziva bhozi abatitekereze picha yemuno uyo asi mukadzi wako here asi mukadzi wangu chichako mukadzi uku kwapa kutene izvo zvifuti mafotozivanhu mai makatora haisati mutori imimiseiinaso haisati mutori subject akasokutanga ane aiona wega ona kana makadaiso changamire pane munhu zvekuti nenhereni ndaida kukisana nemunhu aiwa ndatamekabvunza gara unyoro kuitira kuzora pfungwa dzorudi yako kusambisa dare iwe munhu chikomba uye nyamwedi akabatwa mukadzi wemunhu akabatwa mukadzi wemunhu panyaya dzake asi iwe ndasinda kuwanawo mwanangu ndoti une mukadzi wekuda wekudo aiwa akausadaro dakoni une mhosva inanikutozakuira kwenda mwana wakunyoro unokwanisa nyadzi dzokuda usarapeokatukudawe kana mombe dzako nhasi nokuda neimwe chete wadzidze kusurwa plus naro zongori nyaya yako nyangari patoona takutimbiridza pafotos inyaya inechi kumbira regeza kana mambo pamusoro ichangamira aiwa tambira pamusoro ichangamira rodzo rake ndokutambira kati matambira nchaita huku harare kana wauya waigadzirisa ishuyo kubasa ndoti ndikwanisa kutambira rogero vayo woziva kuti mwakada kuti ndihwisa wandoziva nenjara yekuchukwa gumbo walife yangu nini saka zitori mhondi dzangu kwandiri anini iye nemukoma wake anoshanda kumachina kutoshanda pesi kambani wani naraimona raimona ndiye mukuru wepamanaja pamashimosa iriko kudhara basa mafotos ndaaona basa vaonera ndavavapo basa handisati tinogadzisa nyaya kuno ndikubatsira unogara wanyika mukadzi womunhu ini handinai
Andina. Andina nyanga mukadzi wemunhu. Alright. Ayo ndiwewo ndakanyenga wako. Sakuberekera. Kamurorogera kuti kanya. Ukutadzira vandaita. Wakaita sei? Taona zvawakatadza. Taikisana nomukadzi wako. Uchiita sei? Haungokisana chiti. Taona zvawaita? Ayo. Yarakaika? Ndikurara kwandakaita nomudzimai wako. Chenda kuti kurira unoritirwa muso. Mungona murume Slocha Peturu wekuno ndisekuru wangu ndo kama adawedza kutaura nditsanwa Slocha akauya kuno kuna Sam nenyaya idzodzo andi nino akanonzi kasi mafuta akaitwa finya futi dzengi idzo saka watori kahunu kawana saka basa patoshanda atikwanisa kushanda tese ende shift wani kana uri mundu kaudza kana ndo achari kubva kwarari ndo inyaya ari kutowinga iyoyo ndakauti atishandi kushanda tese asi ndokubatsira kuti wane justice yekunu yokumachina ndizvozvo mombe dzako urangu mombe ngani pane 8 ne5 ungangani iwe udangani taura kuti 8 kana 5 muhana kwatinowana aida ndinowana toganisha kwa account yokutora kwa account komunhu saka tokubvunza udangani 8 kana 5 inisire 5 unisene matukuta kuchema mukumbiro izvi chamaliza zvisina praiti dzakawandisa kuti ndikwanise kuripa amene kuti unoda zvipitiro zvakaita sei ndikumbira kudzikisirwa shamai achemo ndaise 4 kuchisa 4 250 pamunhu garako undakabhadhari hayi taura shamanje unabhadhara ngani vise mombe after 3 months 3 months one mombe 2 you know 3 months zipera mombe 2 500 mana wasia kazowana wanyuzo telefoni mbeti yose ainazo iyo plus uchizira munhu wakutora mukadzi ekuteka alright chine mugara zvakanaka usochama ikakuzudzora handine njari kudara iye asinge ndinjari mukadzi yakatopfuura gumbe inorwadza pfuura gumbe chisiyane ene munowirira mugare zvakanaka kana ndichifungidza kuti wakutoarenemazvo sendinorarama zvakanaka petro saachirumazvo kana abudisirwa basa abudisirwa basa ari kubhindura akubhindura usanyanyo zazvinyanyi taura zvakuti sumuka kushanda pamusoro ichangavii ndachida kungobatsirwa mukoma kuti mamiriro aita zvinhu mudzimai wavo vamuziva zvaari ngavangwarire kuti pamberi apo vakada kuzoitoonai futi webhizinesi nokuti vachamubata futi nokuti ndo uno wake saka vacharamba vachidzoka futi kuno nomudzimai iyeye pachandatoona murume wacho uda mukadzi wako papoma uchiumuda pamusoro changami ona murume
kusiya bakuda kusena ngati anoza Notera kumbaka na atiza. Inogadzirisa mudzoka kumbasiwo gura iyo. Uyu. Zvakayerevedza mudani. kumuda Uyu. mukadzi nomuda Mukadzi tianopedzana namba. aiwana nomuda here Mukadzi haati anogadzisana kwatusha. we should be best sungai Nora distributors